Tinokukazisai hama dzinodiwa kusangana kwatirikiita nhasi kara rimwe zuva. Ndofunga vachiri kurangarira kanzvimbo zvishoma asi hamunogona ngematira sk tadzoka zvekare kugoromonzi kwaRusike apo tine nhau yatakambokubuditsira ya mama ndingati gogo vaiti hanzi Pamba pane zvishiri zviri kufamba. Pamba havasi kurarika vakutonorara kumanext door. Pamba pachagarike vari kunzwa mutsindo ichifamba. Ndofunga vakateerera makanzwa kuti vaitsanangura chii chiri kuitika. Pane nyora vainzi vakatemererwa uyezve pane zvimwe zvavakanotora zaira vakaisa ndingati mhiko dzavakapiwa nen'anga. Tikakumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kuti kana pane vanogona kubatsira motibata seDrewmas Media kuti mhuri ibatsirike nekuti yabvuma kakuti dambudziko yero rauya mumusha uyezve vabvuma kusvika pakutaura pachivhitivhiti. Ndosaka tati aiwa isusu kana mukatibata tinoenda tunobatsira gogo asi kana pasina tinotsvaga yedu sezvatagara tichiita. Rangu standinodzi Thando class Mera soko ndichifamba naChiera makadechiera nyapila unjani soko mina ngisipilele ngisutshela abantu ukuthi kuze Goromonzi ungadlule Goromonzi uyahamba atore yenyu Chiera kunoku hayibo kachana umuli eZimbabwe ngethemba lizwele lapho usoke khuluma yathemba kokuqala le wabona first episode lapho esabuya khona sifonela ukuthi hayi kulogogo sesithi uphule kaphili kahle labona lapha ugogo ekhuluma ukuthi hayi mina ukuthi ngabamba umuthi omubi ngabamba kodwa sendinga uncedo. Ngabona umuntu efika esikhathini sona lesuthi yakwanisa phela ukuthi bambe ekhulume yedwa ebuye ecela imuli eZimbabwe akeso kukubi uhambeni kwethu sesidinga phela abancedi sayo sesidinga kuleba abathiwa zintshanje zokuncedisa. Hayi basitshela ke ukuthi watsha amaqatha wasala umsopo sathi sizihambela nje kwelinye ilanga losoko sezabanye bekhuluma kolomunye uMadzibaba kulabo uMadzibaba ababili laba bakwanisa ukuthi benjani belincedisa ayithina sabalanda njengeDrewmas Media saya ukuthi hayi sizotha hayi liyancedisa bathi hayi thina siyenzi lokana ukuthi ndayibata iyo sengibambi wase sithi hayi asambeni kodwa sikufuna thina ngama results base sithi ngeke thina siliyangise so yibo thina namhlanje sibuye labo phela libabona ukuthi bazoyenza umsebenzi onjani. Ngiyathemba labona isikhathi sesikhambile njengoba sikhulumile ukuthi hayi phela kuyahanjiwa lapha esikade sivela kona lapha esikhona hayi ngumango. Sezviri kutaura naChiera kuti ayewa ndofunga patakadedzera kuti kana pane vanogona kubatsira hatina kunge tawana vanhu vanodaira kuti vabatsira. Tikaona zvekare kuti tingoti gogonzou vega hazvizobude. Isusu tine vanobatsira vakawanda uye ndomukana wekuti kuite vamwe vanhu vanobatsira ndomukana wacho. Saka mukufamba sezvo taona kuti hapana kana atibata ndopatakanzoone vamwe kuti ayewa pane madzibaba vanogona vanobata basa asi havana zviya zvekunzi kana kuti vari kumaredhiyo vari kumaTV kana kuti vakazobuda kumedia yakati kana kuti vane peji rakati no tikati aiwa regai tiende tinokurukura navo tivakumbire kana zvichibvira hongu kazhinji vanhu vanenge vakadaro vanowanzoramba kubuda mifananidzo tikavakumbirawo sedambudziko kuti aiwa ndozvamakatumwa naMwari sezvo Mwari vanozvinzwisisawo kuti nguva yatiri ino yanguva yechingerengere saka zvinodawo kuti zvimwe zvinhu zviite zvichidzidzisa nyika. Saka ndovatauya nhasi navo madzibaba Michael namadzibaba Aaron vanoshanda pamwe chete. Saka toda kuona kuti ivo vataura havo kuti hatizvitutumadza asi tinoita basa. Toda kuona kuti zvavachaita nhasi zvichatipa maresults here mhuri ichasunungurwa here asi chatingakuzivisai ndechekuti ivo pakutitsanangurira kwavo vakati isusu tinoita zvese kana munhu kuri kudivi rechivanhu tinoita divi rekuchivanhu asi zvedu tiri ana madzibaba tingati ndofunga munonzwisisa vanhu vakada kuenderana seino chinguo tsvuku. Saka toda kuti tivape mukana vaite basa ravo. Njengazonke izikhathi lingakhohlwa phela ukusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Makadini notwa madzibaba Michael nyai tinobatsira
sedzimba dzakaita seidzo dzisingarari. Kune vanhu vaya vasingarare nai vachiti tine chinhu chitishambudza nditi nandira chandinobvisa asi kunozongoona kuti zau tine pupuro nai isatarisire kuti kuchatora kuti tikabata chimwe chinhu kana chamunoona nai pachakauya hamuna chiona chakauya sei nai munhu anongopiwa kanhu kakadai sokuzoenda nogeza but wanzi unogeza chozonopandukira kumberi saka mhepo kumhepo nai chandiona ndakasvika papenyuwo usingarari usandagadzira newe ndozorodza hondo mhepo worara zvakanaka pasina chichakunetsa nai kana ngari makumbo achirwadza obva atonyarara inguva yacho iyoyo handiti kana unga uchirwara usingarari obva watopora nai tonodza chete handiti kuitira kuti kuchema kwako kwese kwako kuchitika kuya kuya kwobva kwaita sei handiti unoraramawo nai toziva kuti vazhinji kana maungana azhinji vanenge vane pfungwa dzinenge dzaita siyana siyana zvataurwa zvatotaurwa isi hachisina tsananguro tautomirira kunani waridzi vemusha ndo achanone pupuro kana vachazongokwanisawo kunotaura kuti aiwa ndakurara zvakanaka ndizvo nai saka isusu hatichazodi kuwanza kutaura kana kunotsanangura nokuti vazhinji vanenge vaida kuti sezvo wakaona zvimachira izvo vanenge vakuti havauya vaivai vanomhanya kana kuti vanomhanyisa zvinhu aiwa isi hatimhanyisa hakusivo basa kwedu tinongowaka semuteuro chete iwo ndo anozokwanisa kunoita sei zopupura ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri ndiyo ine dzidziso ndiyo inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso tauna harangero tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina mpururuka nhai mukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera uku kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete uyewererenje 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 ndakumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu hama dzinodiwa ndofunga mavaona namadzibaba maikuru naaroni vakuita basa ravo ndofunga vataura kuti isusu hatichapedzi nguva tichisweroti gogo makadai nekuti gogo vagara vataura vega vabvuma vega plus semunhu mukuru hazviite kuti tiswere takutenderedzana navo tichivati gogo makazodai chavauya kuzoita kupedza dambudziko nekuti gogo vawane kuzorora semunhu abvuma. Ngiyathemba Mahlabezulu lizibonele lapha omadzibaba Aaron nomadzibaba Maikoro bona bathe hayi akulanto abangayikhuluma eningi akulamatara abangawayenza ngoba ugogo vele uzivumela ukuthi hayi kulokunyakade kwenza and kule ndaba kulento ayibambabambayo yikho engasakwanisa ukuhlala endlini so khathesi bathe bona bazayenza nje umthandazo ngesishona bathi ngumthewuro ukuthi bekwanisa ukuthi beqede
uhlupho lolu aluhlangana logogo. Ende chimwe chinhu chatafarira chavatsanangura namadzibaba vati isusu hatiwanzoda kuti tizosiya musha kana kuti vanhu vakupondana kana kuti vanhu vakunetsana nekuti zvakazodi zviri pachena kuti kana pane zvanga zvichiitika zvanga zvichibva nekudivi rakati. Saka ivo chavakuita basa ndofunga maona vakusha vari kukusha musha vabva vati aiwa hatingasunungure gogo vega nekuti mhepo yainogona kuenda kune mumwe zvekare regai tichingosunungura nemunhu wese aripo pamusha. Mukarangarira ndo zvimwe chete zvakaitika kudombo shava. Njengoba limuzi usoke khuluma ukuthi omadzibaba bathe bona abafuni ukuthi phela bechiye imuli zicabana bechiye imuli sezigamulana ngamahloka. Abakwenzayo khathesi ukuthi phela bechela umuzi bebone phela ukuthi nxa kulemimoya nxa kulalapho ugogo azabamba khona hayi khathesi befuna ukuthi bechiye belungise umuzi ukuthi ugogo engahlupheki. Ngiyathemba liyakhumbula lapha nedombo shaba ukuthi lakho akufikwanga kwenzwa lokhane lalukucabangela but bayenza into ezisimple nje zona lezi udubo laphela. So thina lathi sithe sibone ukwenza kwabo sacabanga ukuthi njengokuba okwedombo shaba kwaphela nesimple abayenzileyo omadzibaba laba hayi semelela ama-results ngoba bathi hayi thina esikwenzayo angeke siyangise phela uNkulunkulu ngeke siyangise abakithi. Regai isusu tisawanze kutaurisa tivasire basa ravo vapedze vaite zvavaita. Isusu chatichaita kumirira ma-results asi tinovatenda zvikuru nekuti zvinonetsa vashoma vanobvuma kuya pakamera because vamwe vanoziva kuti zvinogona kuti tikapodza zvokundikana. Saka kana vabvumawo kuti aiwa isusu hatina chakaipa chatinoda kungobatsira mhuri hatidi zvakawanda ndochatinotenda zvekare. Isusu tichaita sei tichamirira ma-results toona kuti zvichapera here kana kuti tichatsvaga vamwe. Ngiyathemba mahlabezulu thina njengoba sibuyela abantu abancedisa njengazonke izikhathi sibonge kakhulu ukuthi omadzibaba laba bavumile ukuthi phela bebe bezoncedisa ugogo kade sehlupheka. Singaliqedeli isikhathi manini sichiye omadzibaba beyenze umsebenzi wabo abawuthunywayo phela emhlabeni. Ude. Ratidzwe. Sibetuli. Davai. Tenzi tanamata tombero tuchemetezi mambo cheni Simbatuli. Uyo tuli ni Simbatuli. Ni Simbatuli. Simbatuli, garatuli Simbatuli. Garatuli Simbatuli Simbatuli. Simbatuli. Simbatuli, uya tuli Simbatuli kakata. Kakata tuli Simbatuli. Donza tuli Simbatuli. Ude, ukulambe chi. Urambei. Auswide chi. Auswide chi. Auswide chi. Taratinsu. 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 Urude. Chitaura. Ndonga chitiza pesa patangira. Tenzi tanamata tombera tuchemetedza pamucheni Simba. Iri uyu. Tonga Gabriel. Tonga Miriam. Pane mweya waMwari apa. Ndopa yazobatirwa ipapo. Ndatopedza zvandanga ndichida kuita. Ndaita sedambe. Ndatopedza ndomashandira angu ya. Ndazvitora zvese kudaro. Ndotora pachamwe. Mazvoona kuti gogo ari ndaisunga. Hanzo. Ndaporora. Ndozvandaita ina vandidi ndozvasingandidiri izvozvo
ende kutorera usingaziva wakazvitarisa chinja wakamusisina zvandoita mazinzo kandienda kwese handidi inowo iwoyo isara pese pachirarika pano zvakanaka handiti ndakuporwa ndarongedza kudhara handiti handimanzi ndasiyana nevaya vanomhanyisa kikiri pasina chaanobata vachienda zvinhu zvavo vachibata handiti vachikunyepera kuti tabata chinhu mangwana dambudziko haripera handiti ancho asunungura kuakumbirira chete chekudai kweshe wabviswa vanonga vakutoprofita kuratidza kuti mhepo yataita sei yatopera handiti pfugamai zveitipedzise zvandandichiita zvinonzi board view handiti zvanga zvichitambudza zvezvi izvi mhepo dzanga dzichititambudza pfugamai first mhepo dzanga dzichititambudza resegoko kujamba wanenge chitajira chitenderera handiti kana muchiona mufi mune muchienda muchitenderera kuti chisara handiti chitenderera kamovha maenda ndizvozvo chituna icho handiti ndo mhepo handiti tichadzijamba tichioneka handiti tichioneka zvedu handiti hapana mushonga nezvamwari chete ngosunga so chete handiti tinoda anoprofita achiprofita ari apa akagara anosvikirwa achisvikirwa kuti zvatikuita zvitiri kufamba senai mazvinzi kuti zvatikuita ndizvo here kana kuti hazvisiri izvo handiti pane pari kurwadza makumbo mbogarai pasi zvinoita munofanira kutaura kuti apa ndopanotoita ipapa ndipanotangira pasi petsoka apa kuti muzotaura kuti aiwa zvanenge chinyatsonza hapana tambudziko iyo chilemo hama dzinodiwa ndofunga mazvionera zvanga zvichiitwa nana madzibaba Michael namadzibaba Aroni. Pari zvino hatisati tane zvakawanda zvekutaura nekuti isusu chatinoda kuona maresults. Kazhinji tinoziva kuti mamwe mazita nembiri ndofunga sekutaura kwataita kuti isusu takanzwa mbiri yavo uyezve takaona kuti hakuna kwakawanda kwavati vako zvekuti vanganzi tavaona uku tavaona uku tavaona uku uyezve chero vachimboti timve vachimbotiona havana mbobvira vakatitsvaga kuti tikuda vanhu vaya kuti timbobudawo timbovaratidza zvatinoita asi ndosaka isusu takasarudza kuti regai timboona kuti vanoita sei vanobatsira sei. Saka ndofunga maona process sei yanga ichiitwa hanzi hatina zvakawanda zvatinoita chedu kusunungura toziva vakawanda munenge makatarisira kuti icho nyoka iyo asi tinoziva kuti munozviziva kuti chiera kwamusami takaenda nana madzibaba iva kwamusami handi ndofunga haasi musami ega asi munoziva kuti kwamusami tovataurere nemazita chihera saka tongoti takaenda nana madzibaba ndofunga akaona zvaitwa asi chakabuda hapana. Saka isusu chatinokoshesa maresults munhu unogona kuuya panapo bata zinyoka obuditsa zinyanga asi posha chinoitika vamwe vanogona kungoita zvinhu zvavo muchinyararire ndofunga maona nzvimbo inoyi inorwadza chihera kunoku zvekudzoka zvekudaro handifunge vanzi chirusike zvekudzoka hamino chihera mazviona sei mina muli yezimbabwe ngetemba songe kade sikhangile sibona ukuthi omadzibaba Michael nomadzibaba Aroni babamba njani ini umsebenzi wabo njengabe usoke ekhulumile ukuthi ekuqaliseni thina sasithe sisizuhlupho lolo sathi mani sike sidinge kulaba phela bathi bazintshantshi kodwa babesitshela bobhathi labo because bathi sathi sihambe kubuzeni kwathi akulabanye omadzibaba bakwazi ukubamba yini umsebenzi wabo bengakubambela umsebenzi benze ngani into encane but benjani besenza into enkulu kakhulu so thina sihamba sathi madzibaba kule ndaba enje so besicela lesincedisela bathi ayiwa nxa lina likwanisa ukuthi lisithwale sefika lapho kufuna khona ukuncedwa siyahamba yikho phela sifike khona libonile ukuthi umsebenzi uhambe njani thina njengabe Drewmas media sizaphenduka ukuthi sizozwa ama results kodwa njengoba limzulu sokwe hayi indlela zangikhona hanzi nzira zemsango
So muli eZimbabwe ngiyakwazi ukuthi kulalaba abazafuna ukuncediswa, abanye bazafuna ukuthi kuhanje emakhaya abo kuye ncediswa, abanye bazamelela ama-results, abanye thina sikuzule satshela ukuthi lo uyakwanisa, akazange sifonele, akazange sidinge. So abafuna ukuncediswa phela ngomazi baba Aaron, ngomazi baba Michael, yabamba inamba zona lezi phela eziphuma escreenini. Likwanisa ukusitshala ucingo, siyalipha izinamba, likwanise phela ukuthi lincediseke. Sekutaura kukuitwa nachera kuti hanzi hongu tiri kumirira ma-results, asi vanenge vachida havo kufanhobatsirwa munotibata, asi vanenge vachida zvekare kumirira ma-results aiwaka munongomirira mona paipe patichauya kana kuti mationa tadzoka. Ndofunga manzwa tachema nenzvimbo ino kuti kukachana kunanhale. Saka tichaona kuti patichadzoka chero parunhare, sezvo vakatibatawo parunhare tinenge tichinzwa kuti chichiri kuitika. Gogo vakukwanisa here kurara Pamba? Gogo havachanzwa here shiri? Kana pane urwere, ndofunga chiramaona kuti pane urwere hwangochibviswa, pane wangu achinzi gogo vanonzwa makumbo mudumbu, zvisinei neshiri dziya kana kuti nemutsindo. Tichanzwa zvekare kuti zvaita sei, zvabatsirika here kana kuti zvazvimwe. Asi vanenge vachida kubatsirwa munovabata muitawo kave kutanga. Asi chandingada kukuzivisai kana kuti imimi vanoda kubatsirwa, musawanzomirira kuti vanhu votanga vazara vawanda. Amenoti chii chinoitika izvozvo, ndofunga tinogara tichizvitaura kuti hatizivi kuti chii chinozoitika pamberi, kana kuti ipresha yevanhu here kana kuti chii chinenge chaitika chinoita kuti zvizoitanga zvakunetsa pamberi. Asi uchinge wawana mukana unogona kutanga kumhanya. Njengazonke izikhathi lingakhohlwa ukusubscribe ku-Drewmas Media. At Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.